Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Point iri kutaura comrade uyo ndiri kuinzwa yekuti vanhu vanofanira kuti vataurirane, but hazvimeki sense because what we are dealing with here tiri kudhila nenyika, hatisi kudhila nefamily issue panapa yekuti vanhu vanongoita zvavanoda utongoti uyo akatadzira uyo utodaidza mukoma wake kana munin'ina wake utoti sorry chamari. Inyika iyi. We are saying kuti pane mhosva dzakatoparwa kudhara pa7 years dzadzichitongwa ipapa. Pane mamistakes akawandisa akaitika, nyika pachayo yadzoserwa kumashure. Tine mashops avhara nenyaya yekukanganiswa kutonga kune kuchiitwa munyika. And you see, tine minerals ari kubudiwa every day. And you see, then you hear someone ouya achingotaura kuti hanzi no zviri kuitwa izvi mahumbwe, vanhu vari kufanira kutaurirana kuti chii. Tine vanhu vari unemployed right now. USAID would pay 25,000 people muno muZimbabwe muno. Vanhu ivava havachabhadharwi because Trump akawithdraw aid yake nemisgovernance yatinayo munomu. Then you just expect that a simple dialogue is going to compensate for that mess. Vanhu vedu vari kufanira kuti vatengerwe mishonga. Trump haachadi nemishonga yake, vanotengerwa neine corruption iripo. Then you find munhu anenge wikine wachitaura ndiri kutenga motikari ye1.2 million kudoneta kungopa umwe munhu. Ndrina handitambiri motikari yakadaro because unovengwa nenyika yese. Winky D could have done that. Winky D has got many people that are willing to buy him cars, but he's one person who always considers the welfare of others. What does it profit me to drive 5-6 state-of-the-art cars whilst people are languishing in abject poverty like this? Winky D, an individual, haana munhu anompa mota, haana munhu anongofuma achimutaura kuti 150,000, but we've seen him achidonata maoko kuna vanhu vakaremara achibatsira nekusi. That's the spirit that we want. So issue iyi yamudhara geza, mudhara geza arotogona ngaaramba achitobvira moto uyu hautombofaniri kutonhorawo, nekuti moto wageza ukatotonhorawo Zimbabwe yatopinda pakatoshata. Saka geza ndiye munhu arototembwa neZimbabwe. People are scared to come out and speak their minds, but zvese zviri kutaura geza vanhu vari kuwirirana nazvo. And the reason why vanhu vari kuita zvavanoda iso, tina vanhu vakapara mhosva kumashure. Tomboti geza tawirirana kuti geza ane mhosva yakapara, but why mauda kusunga geza nhasi? Because ataura irregularities ari kuitika muZimbabwe, kuti pane corruption iri kuitwa, pane nepotism iri kuitika, there is kleptocracy which is happening in the government, in the system. All of a sudden you say geza has committed such crimes. Macrimes ese ageza haana kana basa. Tine vanhu chaiva vari kupara mhosva dzemamillions. Time yeCovid wenzoti uyaba 60 million, uyaba 40, uyaba 100, uyadai. Zvese izvozvo hazvina basa. Geza ndiye azoita basa because geza ataura chokwadi. He wants the country to fix the narrative. So hazvisi kubuda izvozvo. Then you tell us with term extension yekuendepi? Right now we've got people jostling, fighting for the vice president's post. We know it kuti vanhu vakatogara pasi kwautoronga kuti Miles Chiwenga toda kutomudzinga graft, anofanira kuti adzingwe. That is why mangona Mabo Chinomona kusumuka achitaura. Mabo kubva 2017 makapana akambonzwa Mabo Chinomona achiita presa. Tona akambonzwa Mabo Chinomona achidaidza madzimai zotoitwa program yoti inobuditswa pa TV achitotaura kuti 2030 hatisi kuchichidzirwa, hatisi kuitwa sei. Opa ari kurova unoku akudaidza vanhu vakasopara mhosva 2023 dzemusangano. Ndo vanhu vaunzi imimi huyai tikudzingei. Opasa national chairman augara pasi kugarisa vanhu pasi ototi vari kufanira kudzinga ngozi. All of a sudden she's become active. Why? Because she wants to become the vice president. Monica Mtsvangwa anenge achidhonza uno. Why? Where is all this energy coming from? All of a sudden people feel kuti they deserve kuita vice president. Arida kumbodzingwa wacho ndiani? Vese, can we say it's a coincidence kuti vese they're angling for a certain post? In the language yese iri kutaura munhu, mayouth ari kubuda achitaura kuti isusu hatisizosiya president wedu achiundermine achiitwa sei. Issue ndeyekuti you need to know when to move away from the dance floor.
ukatamba zvinotanga zvichinakidza vanhu vachikutarisa vachiomberera maoko. Ukaona wakuzunza chiuno chako vanhu vasingachatarisi vasingachaombereri maoko, ibva padance floor usiye vamwe vane tuzvidobi turi nani vaende. And you see, and nyika yese, this is not a secret, everyone wants Chiwenga to rule this country. Why? Because corruption yaitwa iri kuda munhu anoenforce discipline, munhu anostemba authority. And Chiwenga is going to do all of that. And I can vouch for him personally. I can vouch for him. Why? Because there is no way yekuti Chiwenga anoona Ruya Mugabe, Chiwenga oona Ruya Mnangagwa oita futi same mistake dzaitwa nevamwe. Hazviiti 2 times. Aiwa, hakuna zvinhu zvakadaro. So you know kuti pachatonga Chiwenga, expectation is going to be very high. Because he's the only person who people are looking up to. This guy needs to save this country. He's the commander of the people. Everyone respects him. Chamisa chai haana paakamboita kana statement 1 achitsoropodza General Chiwenga. Never. I'm yet to come across that article. I'm yet to come across that audio. I'm yet to come across that video. Nelson Chamisa respects General Chiwenga. That is why Mishtonzwa kuine rumor rutaura kuti no Chiwenga akutonga, there's going to be an inclusive approach, something like a GNU. Because ibrain dzake mundaraunda dzitori boards kuti munhu antonzwisa kuti apa tofanira kugadzirisa apa, apa tofanira kugadzirisa apa, ane chaanogona ngawe tiendese Zimbabwe. Vision yaChiwenga haisi yekuti ZANU-PF, vision yeZimbabwe. What we need to make clear at this point in time is the police are captured. Ndosaka makanzwa Mundarageza achipa warning kuna Mutamba. We know kuti zvigaro zvese zviri kupiwa munhu, whether kujudiciary, whether kumapurisa, unenge uchipiwa because unenge uchinzi uyu hama uyu anopusha mainterest edu. That is why muri kuona mapurisa achitora AK-47 achiswera achitsvaga Mundarageza. Muri mutsvaga wekudiko, akaba 4 million yemubhengi. Iziye roba, muri kutadza kutsvaga mbavha dziruba, organized crimes ari kuitwa vanhu vachinoba mabhenge, vanhu vachinoita sei uko. Muri kutadza wabata vanhu. You've got people raping people. Tine vana vari kumitiswa mumamainzi muma 13-14 years, you are doing nothing. Mosiya mota dzemushikashika dziri kuswera dzichitema dhuma uno, mobva mati tiri kuda kutsvaga Mundarageza. Imi kuna zvinhu zvakadaro izvi. So people are not fools. And mukaramba muchidai so, you are pushing people to the edge, and there is going to be massive chaos. Because pachangoita songe vanhu vangofuridzirwa umwe mweya, so vanhu vobva vatongotaura kuti enough is enough. And munhu wamuri kuramba muchirwisa, every minister abuda anenge achirwisa achituka Mundara Chiwenga indirectly. Chris Mutsvango aita kapresa kake otuka Chiwenga indirectly. Vanana Garo vachita zvavanoita, vanana Mudha vachita. Vakomana mukanya muchirwisa munhu, you push that person and corner him between a rock and a hard place, and eventually that person will respond. And never expect that when a person like General Chiwenga responds, it's going to be something chiri easy chekuti munongoti haya masumosimo. 2017 hapana chakaonekwa. Mira imaone zviri kuitika izvi. Unofunga kuti munhu anopusa akura. Ameno, but time yematalks haichaitiba. Matalks anoitwa zvinhu zveushe zvori zvinonzi ende zveupenyu hwese. Izvi zvenyika izvi muZimbabwe munomuti more than 16 million. Tese toda kutotonga. Saka ari kufanira kupinda next ngaangopinda. Ende kusarongeka kwenyu kune chidofo 1. Dai vanhu makangodzidza kunyarara. Musina kumbotaura zvese zve2030s. 2028 maisvika zvakanakisa pasina kana any confusion. But nenhau yemweya usiwo 2030 wakubata iwe. 2028 ndaona kwaita kure. Amen. Tombona. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa.